kusangana kwatikuita zvakare pachirongwa Secrets and Confession Chronicles, chirongwa chatinokupai pano pachannel yenyu yeZimutiness TV, patinoti kana uine zvaunoda kukonfesa unongotibata paWhatsApp number dzedu dziri pascreen wotiudza zvaunoda kukonfesa. Hatina basa hedu nezita kana kwaunogara for security reasons. Unongopinda munyaya wotiudza makore ako pamwe chete negender wotiudza nyaya yako. Asi kana wanga usati wasubscribe ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe kuti usarasikirwe nemaconfession andinokanda pano nguva nenguva. Muzuva ranhasi ndine nyaya yasisi vanyora pano vachireurura uye kutsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Sisi ava vanyora ivo vakati: iko kuda pfuma yepasi pano kwakandiparira. Handaiziva kuti ndichashaya rugare mumazuva ekurarama kwangu. Zvimwe dai ndisina kubata kutaura kuno ndingadai ndiine mufaro sezvinoita vana vevamwe. Mukoma ini ndiri mudzimai ane 39 years, ndinogara muguta reGweru ini nevana vangu. Asi nguva zhinji vana vangu vanenge vari kuzvikoro, ndinovaona maholidays chete sezvo vari mabhodha. Ndine vana vairi asi handina murume. Ini nemurume takarambana. Chikonzero yaiva mhiko yandakapiwa kwandakanoromba. Mai vangu ndakafusira zvichikonzerwa nesacrifice yandakaitiswa pamarituals, asi dai ndakaziva aitungamiri. Zvakatanga mugore ra2017 mushure mekunge murume wangu amiswa basa achipomerwa mhosva yekuti ainge aba mari pakampani paaishanda. Mumba zvinhu zvakatanga kunetsa, upenyu hwakachinja zvekuti taitoshaya mari yerent, even hupfu mumba hwakanga hwava kushayika. Ndakafunga zano ndokuenda kune imwe shamwari yangu yaita zvechicross border ichienda kuMessina pamwe chete nekuZambia kunohodha kuti andiudzewo kuti aizvifambisa sei uye nekumukumbirawo mari yekuti nditangewo kabusiness kadiki. Kukumbira mari kwandakaita kune shamwari yangu uku ndaifunga kuti zvimwe achandipa maybe $50 kuti nditangewo kutengesa kana madomasi zvawo. Asi ndakashamisika ndava kupiwa 1.5 US akandiudza kuti kana ndazoshanda ndaizomudzosera mari yake. She advised me kuti nditangewo zvechicross border zvaaiita. Izvi zvakandifadza zvekuti ndakanzwa simba rakawanda rekuti ndinge ndichida kushandawo ndobatsirana nemurume wangu kuchengeta vana. Nemufaro ndakaenda kunoudza murume wangu zvandainge ndaitirwa nasawira wangu, asi murume wangu haana kufara nazvo, ndisingazive kuti ainge abatikana nei. Mazuva akafamba ndikatangawo kuenda kuMessina nekuZambia kunohodha ndichinotengesera kumamisha zvekuti handaipedza svondo ndisati ndadzokera kunohodha. Zvinhu zvakatanga kufaya zvekuti mumba makatanga kuva nemufaro. Within 1 year ndakanga ndatoshanda mari yakawanda zvekuti ndakakwanisa kudzorera sawira wangu akanga andibatsira nekundipawo mari yekutanga business rangu rechicross border iri. Rimwe zuva rinova first time yangu kukwira ndege apo taienda nasawira wangu kunohodha kuTanzania. Akandiudza zvinhu zvakandishamisa apo akandiudza kuti taifanira kuenda kunoona vamwe mbuya so vakamubatsira kuti business rake rikure. Ini semunhu aitya kudisappointa shamwari yake ndakabvuma, asi mumwoyo zvaindirambira, asi zvisinei nekunyara ndakangoti zvose zvinoita. Trip iyi yekuenda kuTanzania takafamba zvakanaka zvekuti takahodha zvinhu zvaisvika izvo 7,000 zvinosanganisira hembe neboots, zvekuti ini neshamwari yangu iyi takatohaya truck raiuya kuZimbabwe kuti rititakurire zvinhu. Tadzoka kuTanzania kuye shamwari yangu yakandiudza kuti zvinhu zvangu kuti zvikurumidze kupera ndine zvandaifanira kuita, saka takaenda kunoona mbuya vaakambenge andiudza vaya vaigara kuChegutu. Zvandakaona ndasvika kuna mbuya ava zvakandirovesa nehana zvekuti ndakamboda kuramba, asi ndakazongozvishingisa. Tava kubatsirwa ndakapiwa mhiko yekuti ndaisafanira kuita bonde nemurume wangu uye ndakapiwa shinda yandaifanira kusonera papenti randaisazobvisa zveupenyu hwose. Ndaifanira kungoribvisa kana ndichida kuriwacha chete, asi ndo randaifanira kugara ndakapfeka. Ndakazoenda kumba ndikatanga kuudza murume wangu kuti ndakaneta nekushanda, asi ini nechemumwoyo ndaiziva mhiko yangu
Ukuwo mari yakanyatsotanga kudaira zvekuti ndakanga ndoita mari semari, zvekuti in 3 months ndakanga ndapinza GD6 Baby Quantum ne30 ton truck zvekushandisa pabasa rangu. Upenyu hwakafaya asi bonde pakanga pasisina mumba. Ndakatanga kurota ndichirara nenyoka yerudzi rweshato, asi ndakazenge ndotoiona nemaziso angu zvekuti ndiyo yakanga atova murume wangu. Ukuwo murume aona kuti hapasisina bonde for 6 months, akabva atsvaga girlfriend ndokungobuda pamba chinyararire kunotanga life itsva, asi ini zvakandibaya, asi chekuita pakanga pasina. Ndakafunga kudzokera kuna gogo vaya kuti ndivaudze kuti ndakanga ndorarwa nenyoka, asi ndakabva ndapiwa chipilo chekubaya kuti ndisararwe nenyoka iya. Ndava munzira kubva ikoko ndakatambira kubva kumusha yaiti mai vangu vangodonha ndokubva vafa, asi ini nechemumoyo ndakabva ndaziva kuti chipilo chandakanga ndabaya ndainge ndauraya mai vangu. Ndakarwadziwa asi handina chandakakwanisa kuita. Ndakaenda kumusha ndikanochema mai vangu zvekuti pane vamwe vaindibvunza kuti murume wangu aripi, asi ndaingovaudza kuti akaenda mhiri kwemakungwa. Zvaisataurika zvakanga zvaitika. Chiri kunyanyondibata ndechekuti mai vangu vakafa nekuda kwangu, uye mumwe mwana wangu ava disable zvakare, zvichikonzerwa neni mushure mekunge adonha ari kuchikoro. Pari zvino ndinorota mai vangu vachindibvunza kuti wakandiurayirei. Hama dzose hapana zvadzinoziva kuti ndini ndakasakisa kufa kwamai vangu. Ndava kuda hangu kureurura kuhama dzavo, uye ndava kuda kusiya zvemarituals. Handizive ndingabatsirikewo sei. Ndibatsirewo hama we, ndatambura. Muri Zimbabwe uku ndiko kunyora kweimwe hama yedu iri kureurura uye nekutsvaga rubatsiro after yaromba auya kuzochema kwamuri. So ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section tichimuudzawo nekumupawo mazano munyaya yake iyi.